Then one meal what you found. Man, you have to come to Itatsira kuti kuna anenge ane zvitemo sunungukai kuona mambo nguva ichiripo zuva redare tokuita zuva rechimatare. Nhasi hatisi kunyanya kutaura zvakawanda yakungoitira titange matare sezvo nguva yafamba. Tinonga tichatanga nedzakambosaririra chete andauza kuti chachachi saka ndipakatauza kuti chirwere chaichiya chakazenge chakubvizwa kuenda kuchipatara here inovamuita kuti zvinoita zvechibhuyi chete ipandikuziva saka ndiriziva kuti yakazopiwa kupi kukaranya kwacho yaiko kuti chirwere ichi mwoyo kwako kwawina kurondera wina rero mukoma wako chikwambo chachona chaainacho ichi ndochekudya kukarandai pati kwaakaenda kunguva ndanoziva kuti nini zvakazofamba seukarani chete. Munozviziva zvirikutaura chiyaga dzenyadichi ari kuti makazoenda kuchipatara saka vada kuziva kuti pamakazofamba ndokunga chitemo changu chikuru chavakutanga vapa ndekuti makazovasiya pakupedzisa nyama kuenda kuzvipatara. Ndopavari kuti patisazofamba tese ndanoona kuti iziva kuti zvakazofamba sei kuitira kuti dare rizive. Patakapedzisira tichifamba tese taipiwa mushonga wechivanhu. Patakanga kwachona sekuru vachipa mushonga wechivanhu vakati zvinoda kuti tibatidzane nemajekiseni vachinobayiwawo vachipiwawo mapirizi. Ndopatakaenda ivo pava kuti takazovatiza vakafundwa nanatete kunzuyai vakati inini handiuye ikoko kwakawanika chinowanika ikoko inini ndabva ikoko ndozonzi ndini. Ende patakapedzisira kwachona vakafamba kudare kumatara vakabatwa vakabvuma vakanzi zvinhu zvavo mane 3 days mabvisa vakabvuma. Havana kuramba mawitness vanenge atoripo vaive varipo vachibvuma. Inini handina kubvuma handiti ivo vari kuzoona kuti pane zvinhu zvandakabata vachikuuya kuzoona kuti iwewo zvinhu wakabvisa zviri pakati handiti vari kushopera ngava kuti ine zvinhu zvandinazvo ngavauye vabvise zvinhu ndakachena kuti wouya iwo wobvisa zvinhu zvachona kuti masikati machena kuti zvinhu zvako iwo zvikukonzera kuti unina warware ndizvizvi ndo zviripo chete. Makavaudze pamamuriko takafamba kwese ndikudaro kuti pamamuri kwachoniko vamwe kuti ivo vanoshopera vachoni makavaudze kuti zvamaona izvi iye kubvise kana murati isusu tinovaudze ivo havana kuwe vanoshopera vachoni hama vati ngavauye pamusoro havana kana kudaira pavangabvunzwa havana kana kudaira havana kudaira kana chavakataura kuti pavakanzi mune zvinhu zvinyi zvamunazvo ende mazvibvisa pamba zvikanzi nenhare chekutanga tichisvika patakaenda pamatare
vakaonekwa kuti vane mushonga wangwanana kuti vavharidzire nyaya dzakuti dzisabude. Vakabvunzwa kunzi iwe wauya nemushonga wakanda pano, havana kudaira kuti hongu ndauya nemushonga kana kuti handina. Vakangoramba vakanyarara nemuromo wavo, havana kutaura kuti ndauya kunzi wauya nemushonga wafuridzira pano uchiti panapa ndisakubata nekuti une zvinhu zvako. Mwana wavo musikana atori muno, mubvunzewo kuti vakadai here baba vake pavakabatwa kudaro. Ndio imwe witness irimo. Arimo mwana wake musikana, mwana wavo. Amene mwana asikana nakunyengedzera kuti mwiri wauya nemushonga wadonedza. Akangoti pamasvika pane adonedza kadoko. Munhu uyu haana kukwanisa kunongedzera munhu. Ini ndinotaura zvandakanzwawo zvaaitaura iye wacho. Akangoti pamauya pamasvika pane adonedza chidoko. Mumwe akada kuti nyaya ihwine, mumwe akada kuti nyaya iruzi. Ndozvaakangotaura, ndozvandakanzwa zvaakataura. Then pakubvisa zvinhu akati inini ndinouya ndobvisa zvinhu ari masikati machena. Andiuye usiku nokuti usiku nepamasaka pekufamba. Saka pavakazodzokera kuavondero kwashona kumba kwashona isuka ani hana kuzoenda iwe ndo vakaenda. Haana kutaura kuti anozobvisa riine zvinhu. Haana kutaura. Antimunawo asati auya munhu washona. ako munobvunza sei kuti maida kuti vakufonere kusina kwenu? Pavakapedzisira kuenda munhu wachona akati ndokuniro nhamba dzababa akatora nhamba, saka antimunawo asati afona munhu wachona. Isusu nhamba dzake hatina, tine nhamba dzemukadzi wachona. Makati kudzokera kafunoti akakamirira kuti saka apa pedita way forward peita sei apa kuti mubatsiri Zvinofanira kuti pamusha pake kana vanhu vakuuya havafaniri kuti anhara kana kuda kukweshena vanhu vanouya. Vanhu vachafanira kungoenda pamusha pacho. Hatizive kuti sezvo matare avharwa kudai, vanhu vakuvhara matare, kuti vachakwanisa here kunobvisa. Kana isusu takaona ari wechipostori matare avharwa takaona kunhu ari kuda kunobvisa, tinongoenda. Ivo havafanira kutibvunza kana kutitidzira pamba pavo, tichangoenda tiri pamba pavo. unomirira apa takuti avari kutaura nababa varizvema mukuzvinza zvitaradza dzenyu zviziva kuti handimanidzwaka nini vakazondinzvenga vachienda kukaranda wefodini ndakauza kuti chirwere ichi kuroiwa here pawakazoenda kukaranda mapepa achona kuburitsa kuti kuroiwa kwawakaitwa madhoktors vari kuona kuti kuroiwa kwawakaita chirwere ndichakati. Handiti chirwere ichi ndichakati chaukaroiwa moti manzwa zvavataura ndo vanhu vese mamukiteerera neindanzwa ngevati zvanzi zvakuda kuti tibatsirane kuchivanhu nekumani vachipuhwa mapiritsi ekuti bhoza paunongochipuhwa unogona kupuhwa mapeditazi nezvakadaro zvichibatsirana hazvizvo zvavataura. Saka pokutangisisa pavakabve vachitaura panhanga 50 dzavakaenda vachitaura kuti zvinoita zvechibhoi on the last month vaura kuti munhu haachakwanisa kufamba, vakutaura kuti zvichienda kuchipatara. Anofunga mambo tingaswerere nyaya zvakutoda kuti mambo motingopa judgment kana ivo maprofita tina kana vanoita zvechivanhu vachini vakati vanogona kunozvibvisa. Tofunga zvava muri mambo kuti kana zvichiita kuti mune mangoti maprofita voenda izvi hazvichada kukumbira wezi anenge achirwadziwa ndiye ari kurwadziwa hanzi abayiwa ndiye anorwadziwa, anenge asina kubayiwa hata sei haarwadziwi. Ava ndikuona semaonero anguwo zvangu hamene vamwe vanonakirwa nekudhileya nyaya vachiita kuti nyaya isafamba. Zvisi tiri kutaura zveway forward, ivo vari kutaura zvekuti ndada kuziva apa mwana ari kurwara, ndada kuziva kuti sei zvamakaenda uku madhokta akati chiadini. Saka mambo zvakwamu kuti mochitipo hanzi namambo ndibvunze kuti kumadhoktas makanonzi
pamakaenda? Madhoktors vakataura kuti tinokupa mapirizi nemari vakatorwa masikani vakangoti ropa ravo rese rine infection nezvakataurwa nemadhokta. Saka vakati infection kuti ipere kwaitwa sei havana kutaura? Vangangomubaya varipo kuno vakazongomuna mapirizi ndoavari kumwawo vachibatsirana nemushonga wavakapuwa pasekuru vatandatira. Hati zvine chenji? Hapana chenji, dzakatakaenda kuwo hapana chenji. Kwa hiyo vakakuendesai kumadhoktors, vakakuendesai kuti muende kuchipatara, vakati zvamaenda kuchipatara zvirikubva zvaita sei? Kandi vakati zvinongoda kubviswa zvinhu zviri ipapo? Zvinhu vakataura kuti zvinhu zvinoda kubviswa. Saka kune ivavo vamakaenda vaibvuma here kuti zvinofanira kunobviswa? Kuti vakaramba? Vakabvuma kuti zvinofanira kubviswa. Saka pamangofanira kunoona kaiva vanobvisa moenda munobvisa? Ndikuona iri zvichara tikatarisa nguva yataka ava vachibangana neavana vasamunira ava vaida kuti vabatsirwe namambo nokuti ava vanga vachiramba kuti vafambe. Mukatarisa ropa tinoona kuona taane kana kuti 3 months 4 months hapana kana movement, but munomudanha takavati vafambe kana nzvimbo 3-4 vaatomu 7-8 but havasi kugutsika rechi sadai pamwe mambo vakwanisa kubatsira zveshuwa vanhu ava kana pane zviri kubatsirika zvibatsirike semoonera mbozi nguva iri kureba. Patakapedzisira kuuya patakaya panapa zvakanzi namambo zvinhu zvikabviswa munhu achayapana achitaura kuti mine zvinhu zvabviswa neapana vati zvinhu zviri kutoita wesi zvakabviswa here saka zvikabviswa saka afanira kuona saka vanouya kana nhasi chatai ndinogovadiraiva motikari tienda tondobvisa zvinhu zvachona ngai ari kutaura kuti ndizvo zvinhu vari kuona achiti zvinhu havasisina zvakabviswa handiti vari kuti zvinhu zvakabviswa hazvakaraswa saka ivo vari kuzova zvakaraswa vanouya kaunochitora kwachona kwavakatirasa chete munhu opone sida kuti aponesa sida kuti arwariswa. Pamusoro patakaenda kwasekuru vachinoyo vakazotaura kuti ndai kuhospital kwavondera vakataura kuti urwere uyu hwagarisa vakati nonokei saka vakatiti chibatsira nekupora kwako kuchanetsa vakatotaura kuti chitonzwa saka kubviswa kwezvunhu kana kusabviswa kwezvunhu Mwari ndianotonga atiti hatirevi kuti zvinhu isusu takati nyange kunzi afa nhasi munhu ari kurwara zvinhu zvakangoramba zviri kwavari zvinoramba zvichitera nokuti kune mumwe ari kuSouth Africa vatakataura kuti ari kurwara zvinhu zvavo zvinongofanira kungoti zvibviswe chete. Nyaya iriko ndeyekuti zvinhu zvibviswe kupora kwomunhu kana kufa kwomunhu zvinhu ngazvinobviswa. Imi baba maifanira kufarira kucheneswa aditi aikuti munhu abviswa zvinhu zvabviswa anapore imimi ingozvikiliya mozvikiliya ouya kana inganga kuita zvinhu zvobviswa next time hamuzonanga panaka panongone vanobvumirwa ndeavo vekumedia mune chokwadi makaita kudai tikukuoneka hapana pamungatinyepera mawana chibva mangoidzima foni yacho mawana tete tinge takarara seitoona zviriitika kabhuyo chiita inguva kwete nguva iri pamberi manje hamuna kunge manzere kana makuda kuti zvibviswe unoya kunondoenda zvibviswe. Inini patakapedzisira kuenda kwaabhuya handitika vakangosvika tiripo nyaya yatakatafambira vakaisiya ndiko sekuru vakangota kuda foni nhamba dzenyu nhamba dzangu saka munhu kana achikumbira foni nhamba achitaura kuti nekuda nhamba dzenyu ndiye achakufonera handiti saka ini ndakazongomirira inini kubva kuti ndichafonerwa sei saka ndakazotonzwa itonzi zvanzi hamuda kuya kudare ndaenda munhamo zvazopamba zvakaiso ava ndobva vandisova ndobva vaenda kukarani hazvidetse noti mimari kuri prepared noti nhasi pese apa hapana vayakaprepare kuningirira izvi zvitava kuti sezvo mari muri prepared ivo variko izvozvo moenda ikoko kunokuka vane basa ravanoita ikoko moenda izvozvi mamangonoita kuti muningirike
ndonga panozopera dare mune vatodzoka panapa muchitudza kuti tazofamba su mungonanga izvozvi hapasina zvokuti mutamboti munhu achamunogadzirira kana kuti asii mungobva pavo noni mataura kuti inini ndinotodika petu ndogona izvozvi kana titonobvisa saka isusu ndakukumbirawo kuti mimi mochito izvozvo monanga ikoko then munovaona moti urwere uye hwaramba tati tiuye tizononhinga vachakuudza izvopita ndonga patinozopedza naye nematopedzerwa makutodzoka kuti tazonobvisirwa zvakati zvakati kana hapana tabviswa kana hapana zvatingirikiti kandi vazoti kana kuti mumboenda kumba mozoti mumwe munhu achabatika pafoni mamangobva pane izvozvi mongonanga ikoko sezvo mati muri prepared kuzviita nhasi kandisinganzwisise pamaitaurirwe ndenge ndiri pedu hamuna zvamaipikisa zvinova zvaitaurika zvose maidi maigutsikana nazvo ndinozva kuzviita zviri nyore kuti zvitibviswa zvinhu zvinodi zvinonetsa kana ndiri zvakadai ndisina chandakabata ndikanangangangangataga nokutaura zvamuri kutaura sekura zvii zvinoramba pamberi haikona kuguma chi kana dai kuenda kupi kana dai kuijaana pari kuita zvenzi zvaunotaura inenge andinge zvati zvaisiri zvino andaramba kutaiwa sekuru zvamari kutaura zvati zvizi asini zvese maino enhasi makuti aiwa zvaramba kuti zvekete pamakuti sei zvisina kubva makati munhu hazvisi tikanzika munhu anoita kana kwadokta chamunoenda tinonzi tinourapai nhasi munhu enyaita zvake iye anenge achiona zvaari kuita asi izvo zviri zvekufa kwamwari ndezvamwari haiti zvamakanzi munazvo makaguma meki imi dai munoti ini ndibed nhau iye zvinhu handi munomota hanzvati nimiwaningini handeyanineonenya handeichokera munhu wacho tibatanobvisirwa zvinhu zvacho moenda munobvisirwa kumushanzi kuba ndipanopanhika kumashimana enda iye zvinhu mini kana munhu wacho ari pendai motaura nai ndakatokuzokera kuti zvinhu zvakazvanzirarasa apoti manzogataura mama imimi makusunga pano monanga kupi ikoko izvozvi pamunozosvikawo ikoko nemauzoya muchizotudza kuti madzi zvakati zvakati saka yenyi yapera takutorumbira kuzogoti matatu ari kubva mangwani saka makatenda izvozvi asati avharwa hapana kwekuti munozosvika muchiti matatu avharwa